panguva ino kunzi a total peg is coming. Parikuonekwa kunzi pane significant changes achaitiwa military structures, governmental structures nezvimwe zvakadaro after the passing of the CAB3. Zarapinda mashoko kuda panguva ine some of the people vanoonekwa kunzi there are under 2030 lieutenants where panguva ine calling, denouncing vachienda against the CAB3 inoonekwa kunzi yakutopasiwa panguva ino. Pano takangotarisa ndiri subscribe or like out on the bell icon. President under 2030 handle inobuda nyora ichiti alert, mnangagwa plans a massive military shakeup after signing CAB3. Information suggests a total peg is coming with all war veterans, senior officers and generals set for forced retirement. The military must be ready. Knowledge is power. Don't be blindsided. Doma developments ari kuda panguva ino achinzi aiwa ndo zvakarongwa izvi kuti panyatso kuita a total peg from the military, war veterans, senior officials, generals. Vanhu vachangonzi you have to retire panguva ino with immediate effect. Ndo zviri kususpecta vanhu panguva ino kuri kuonekwa kunzi CAB3 panguva ino it is being pushed and has been initialized nevanhu vasiri government officials, vanhu vanoonekwa kunzi they hold no position, but these people they are very powerful, they've got a lot of money. Zvinobva zvatombotudza kuti amene maplans akarongwa ndeei kucentralize power. Pinda comment section medu dzafungura enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chit on the bell icon.